Right, Job Scala akabuditswa nezuro paanga asungwa. President Emmerson Mnangagwa vakadzoka muZimbabwe kubva kuTanzania kuSADC meeting yavanga vakaita joint summit iyaya. Regedzai tichitaurirana manje. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nhasi nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu. Tell a friend kuti zvatanga mukomana adzoka ndauya manje timboonesana zvinhu zviripo paground. Kune vanhu vaya vanenge vachiita dzungu vachiti nyaudza vachiti 2030 this 2030 that. Uyai futi muanze nyaya dzenyu panapa. Mutiudze kuti munenge muchizviwana kupi zvekuti maZimbabweans ndo vari kudedzera kuti 2030 vari kuti ngavakontinue. MaZimbabweans api iwayo amunenge muchiona. Ndo zvinhu zvatoda kuti tionesane panapa nyaya iri kutaurika because this information iri kunzi iri kubuda nekune ma-CIO haasi eZimbabwe ndiye ZANU. Most of them mukatotarisa vanhu vaya vanongoshandira ZANU vaya hapana panombonzwa kunzi vaplay this role to help Zimbabwe in that organization. Inini most of the times nechiyotika kana zvichitoita ikatovharwa zvayo ini basa rechi aipoza ina zvairi kubenefita panyika kana mune zvaikakambokubatsirai zvaikabenefita motiudzo pamwe tingakwanisa kubatsirikana. Ndosaka ndichita kuti kana uchinge wandiona futi ndichinge ndatoya panapa uchiziva kuti iwewe hauchade ZANU-PF kana kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboyikane. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Pane survey iri kuitwa. Recent public opinion surveys commissioned by Mnangagwa's administration suggests that the majority of Zimbabweans are opposed to extending his term. A survey conducted by Central Intelligence Organization CIO found that 82% of respondents rejected the proposal. 82% iri kunzi iri kutaura kuti no. Saka tikatarisa kuti pa 82% kuti tichizadzikisa unzi tazadzikisa Zimbabwe yacho right yese kubva ku 82%. Pane ma-percentage mangani? Pane ngobe 18% chete. Saka 18% you can't control Zimbabwe yese nika 18% kevanhu vari kuningina. But sometimes tikada kuzoiona iri kuzonzi futi iri kunotombosvikana ku 94%. Tikada kuzonyazoita deep nayo titakuzobvisa vamwe vanhu vemuzoti zvigananda zvichinchi. Because one thing chandoda ndikuonesei maZimbabweans chekudai so. As long as iwo uchingonzi uri muZimbabwean zvimwe zvese musamboudzwa musanyebero wakazodai chinchi madrama tinabasa nazvo. As long as uchingonzi uri muZimbabwean iwo ndo nhaka yedu iyoyo. Saka nyaya dzenyika inei tinofanira kuita strict nadzo zvakanyanya. Ndo panitori nhaka ipapo. Mwimbinga iwo unyunza una mari mwane takangofanana kana as long as tichingonzi tese tine identity ungonzi muZimbabwean. Tofana kunge titombonesana zvenhaka yenyika. Umwane dzimba dzakawanda nemastenzi iwo hauna iyo haina basa nyaya iyoyo. Nyaya iripo kana takudzoka panyaya yekuti tichitaurirana zvekuti Zimbabwe ndo patinongodzoka totaura. Saka ndo pari kuzonzi 82% iri kuti no. Saka vamwe vari kuda kutaura zvekuti zonzi chinchi ndanani. Imbinga dzinezisa influence sina basa rese kuti varambe vachiluta vachitodya vachienda vakadaro. Corruption iramba ichingorowa team iroro they know kuti pakangonzi pachinjwa chete president anotoya mumwe achachinjawo ma-advisors, meaning anenge akutoya ne-new strategy akutochinja vamwe vazhinji vamunoramba vachikuitira noise vaya akutofayawo mabasa because vanhu vanofunga zvakasiyana. Munhu akutosvika achichinja systems dzinenge dziripo. Saka pakuchinjwa kwema-systems ndo vanhu vari kutiitira noise vashoma kudaro. Izvo so tarisai zvakutanga kuitwa. Hatisi kuda vanhu vari kuzoita hanzi muri kuita bullying on staff what cyber bullying amene zviri kungotaurwa zvakawanda vanhu vari kutofaitira kuti ngatidai so ngatizeka mutemo wakadai ngatidai because they know kuti zvavari kuda kuita hazviite. They know. Saka vakutaura kuti aiwa rekedzi ngatizeka kadai kwaka kama kaona sei kutanga kutsimbirira mavoices evanhu kuti amusasa totaure kana nepa social media pacho ndokwazvoda kutoenda kuti totaure yamba kwanyarara rinyararai muri ikoko. Because we all know kuti mustreet zvakagara zvakubva kudhara kungonzi mapinda mustreet imi naimi mustreet chamu amupindike zvekumhanya because vakaramba vakangoisa zvimaningiri but in the constitution zvirimo kuti vanhu vane right to demonstrate irimo but police inoziva kuti hatisi kusanctiona that gathering hatisi kusanctiona that ngirikini iyo they don't want to do that. Uchingosvika pane any police station unongodzwa kuti hatisi kukwanisa kusanctiona gathering yamuda kuita. Reason inozikana navo but ruling party ZANU-PF supporter anything to do the ZANU-PF kangobuda chiti tolamboda so ka 1 inotogara yato sanction wakudhara kuvoita zvavari kuda tobva tatonzi ipapo pari kushandwa zvinhu zvakanaka because ndo zvimwe zvinhu zvamunofanira kuona kuti hatingarambe tichiti toda kuextenda third term yemunhu anorambidza vanhu kuti vapinde mustreet vachigunun'una zvavari kuda kuti izvi zvanyanya kuti apinde ipapo handi makazouya makakusanitiza makuti vanhu ngavapinde mustreet vanhu vatanga kudemonstrata. Dai zvanga zvisingadiwa mudai musina kuvapinza kama yaizoona zvaizoitika because vaizongonzi uri wega panyaya yako iyo.
bhozi ndingineya ine ana basa kuzonzeta zoita kukuta di unoona kuiita zveshuwa posha kana hwana anodairira nyaya yacho obva kublutika munozoona zvinoitika but munomhanyira kuti mazimbabweans chiuya makuda kuita zvinhu zvenyu chiuya mazimbabweans zvine zvichibhenefita imimi tiri kuzviziva anyway muri zimbabwe inini handisipo pakutambisa nguva nanguva yanokoti bvo ndichifanana nepapo munoziva kuti inini haisisu tisu type yacho ananigirikini manje anachabvongodza charoedzera ana mafira kureva chaivo tinongotaura tichitoenda hatina kana chatinosiya saka nditi zvandichaita da kusiya pane maaudios akawanda vanhu vari kutaura zvakawanda kana uchinge une something to say nhamba ndichasiya pascreen ndo basa radzo munhu wese anokwanisa kutaura any voice hatitsimbirire mavoices evanhu munhu zvataura zvese munongozvinzwa zvakubuda pachannel. Mukoma musoja muri kutaura muto ndateerera zvakanaka mashoko enyu. Chokutanga ndiri murombo handina chandinacho, asi mashoko angu muateerere mazimbabwe ose. Ndiri kuda kugadzirisa pamwe pane chimwe chikamu chatinacho muhana dzedu mazimbabwe. Pane zvinhu zviviri zvitatu chinoti kuhwa, kufunga, kuona. Zvinhu zvitatu muvanhu vose mupasi rino hativoni zvakafanana, hatifungi zvakafanana, hatinzve zvakafanana. Mabrothers and sisters, touya pachinhu chinonzi ZANU-PF. Tine bato rinonzi ZANU-LA Forces, tozouya bato rinonzi ZIPRA Forces, tozouya nebato rinonzi ZANU-PF. Zvinhu zvitatu futi izvozvo. ZANU-LA Forces yainge ichitungamirirwa naNdavaneni Story inana Rugare Gumbo. ZIPRA Forces yaitungamirirwa naJoshua Mukoma nana Dumiso Davengwa. Mundibate zvakanaka. ZANU-PF haisi ZANU-LA Forces, haisi ZIPRA Forces. ZANU-PF yakauya poitwa mubatanidzwa weZIPRA Forces and ZANU-LA Forces. Pogadzirisiwa mhosho yaitika pokugwisana kubva kuna Ntumbani kuya. Ndo pakapozama kutsvagadzirisiwa ponzi poitwa mubatanidzwa munyika. Saka ngatiregei kusanganisa mashoko. Right, ndoenda kunyaya inonetsa. Vanhu havasi kuvenga Mukoma Gezi. Mukoma Gezi ndinoti mukoma kana munin'ina kwandiri, ndiri mukuru chose. Mukoma Gezi. Mukoma Geza panoti pesanai nesu vanhu nemwi vanhu pamutadza kunzwisisa. Panyaya yokuti Mukoma Geza kubva 1980 nyika yachitogwa. Mundinzwise zvakanaka, uchandimakarongo, I don't mind. Uchandimaka right, I don't mind. Vana Mukoma Geza ava, maelection aitwa ose kuchipwamuka MDC. Mukatarisa maovheti vaishungurudza vanhu kumusha uko, vaiti vavhonere ZANU-PF. Maovheti chaivo vamwe ndotoziva namazita avo, vanga vasingabvumi kuti nyika ingatongwa nomumwe munhu. Ipapo pane dambudziko ipapo, mukatadza kupagadzirisa, kupanzwisisa. Saka iko zvino vanhu vose, ruzhinji rwavanhu hakusi kuda chinhu chinonzi ZANU-PF. Nenyaya yekufunga kumashure uko, vanhu vakapisiwa, vamwe vachikandwa mumwena, vamwe vachiburawa vachipondewa nesvimbo kana namatemo, kukatwa vari maZimbabwe. After 1980, tama mnana 90, 80 something there, 89 there, kwakugwiwa nana 2008 vanhu vakaburawa nemaovheti including. Saka vanhu ipapo katadza kupanzwisisa, vanhu havavengi Mukoma Geza. Chavanovenga maitiro eZANU-PF. Maitiro eZANU-PF hakungabvi muchakanaka. Chikaranga chinoti hakuna mugodhi unobuda mvura inovava neinonaka at the same time, panguva imwe chete.
kuri vati mugodhi umwe haungabudi mvura inonaka inovava. Dambudziko riri pakuti Mundarageza vari kuZANU-PF. Ndo panonetsa ipapo mukapacherechedza kuti vanhu ava vaitema vanhu vachiita zvese. Kana wanga usipo hauzivi chinhu, asi kana wanga uripo ipapo, kana wobvunzisise, vanhu ava vengi Mundarageza vanovenga bato ravari nokushungurudza kwarakaita vanhu after yadova roZimbabwe. Paingonzi poita election, maOVET vaiuraya vanhu, mayouth vaiuraya vanhu. Saka ndo pane dambudziko ipapo. Panogadziriswa ipapo kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti iko what is happening. Poga poga panenge pamaelection, maOVET vanenge vari mberi. Usingasapoti ZANU-PF unoburawa. Ende vana vose vakazopedzisira vaita basa rokuuraya vanhu kuti vakapinziwa nokutya gwavovo. Uzhinji hwavakomana nevasikana vakauraya vanhu hazviri kuti vaida kuuraya vanhu, but they were forced by the situation yaivapo yamaOVET nemayouth eZANU namasoja. Tarisa kuti vanhu vaindouraya vanhu vaiataka vanhu. Ukatarisa vamwe vacho vakapfeka nhumbi dzamaporisa nazvino zvinongoitika, vave vakapfeka nhumbi dzamasoja nazvino zvinongoitika. Kuti Mnangagwa azoti chinhu chedu, tisu judiciary, tisu army, tisu police, whatever, zvese zviri tisu zvakonzegwa nemaOVET. MaOVET, they did a very good role vakatamba kusunungura nyika kubva kuvachena, but dambudziko ravakazoita pakatanga kunzi poitwa MDC ndorutanga kuuraya vanhu. MaOVET again vakuramba kuti vanhu vavhotere opposition party. Ndo pakaita mistake mumadzikoma angu nevakuru vangu navazukuru vangu navanun'una, ndo pakaita mistake huru. Saka zvino maOVET nyange akataura chinhu uzhinji hwavanhu hakumuteereri, ende ukona kumubhulema because havana trust maari maOVET. Ndoda kuti munzwise ipapo. Ende ukatarira zvinhu zvowana vanhu veZANU-PF vanogona kuti asi vanotukana vasingatukani, kuvhiringidza vanhu pfungwa. Ndoda kudzosera shure kwakaita pati yaDhumbuchena ikati pupuru yakuenda kusarudzo. Dhumbuchena akaramwa maelection akauya nekuboycott. Kukauya Tekere pupuru Zuma kwakuenda maelection, Tekere akaboycota maelection. Saka vanhu vane rekodhi isina kunaka paZANU-PF. ZANU-PF inotuma vanhu vayo kuita zvinhu mugoitevera, asi paupedzisira mune marasika. Uyu mukomana uyu akabva kuMDC Ugweta Dzaniko akazofoma iye zvino ari kuzvirinda mutungamiri weMDC. Akadaro futi akati the same mistake, and akopedzisira kuti vanhu vake kuti mira idzokerai kuCCC. You see what is happening. Saka dambudziko riripo, vana Mundarageza ngavataura havo, but vanhu havana chivimbo muvanhu veZANU-PF. Asi kana vanga vakazvimirira vachiti tiri maZanula forces kana maZipra forces, people they are going to understand them. But vachingova kuZANU vachingoshandisa symbol yekuti ZANU-PF, vanhu havanzwisisi. Handiudzani nemi, kungoshandisa zita rokuti ZANU-PF, munhu wanga ndo kuZANU-PF wanga havahwisisi. Asi vakati Zanula forces neZipra forces, people they catch up and vanomunzisa nokukurumidza. Havana vachidikwa neZanula forces, havana chidikwa, havana chidaka neZanula forces, havana daka neZipra forces. Vanhu vane daka neZanula forces neZANU-PF. ZANU-PF yakakombaina Zipra forces, vatungamiri veZipra forces, vatungamiri veZANU-PF, veZanula forces. Ndo pakaita mistake reZANU-PF ipapo. Toda tumupanzwisise vanhu mose, musatemana, musatemedzana musoro, nokusava netsanangudzo, nokusava nehistory yakakwana. Ndio panonetsa papa madzikoma angu namadzisisi angu nevanin'ina vangu. Ngatipasanudzei ZANU-PF neZipra forces neZanula forces. Zvinhu zvitatu zvakasiyana. Handinoona kana ZANU-PF yanga iri yemaOVET straight, ingadai vakomana vose vana Ziyambi vasina kupinda, dai pakapinda maZipra forces namazanula forces vakagwa hondo. Dai tisina dambudziko guru, tisina zvatinobona. Iye zvinotarisira kuti
mazipura forces acho namazanuna forces, you are suffering because of these guys. And it now vana venyu havashandi kuchikoro, vantu makagwa hondo, zvinonzwisa tsitsi, zvinorwadza makagwa hondo. Nyange ukamira pamberi pavanhu ukadini uchingova munhu weZANU PF, vanhu vakunzwisisa. Uchingova muovheti, vanhu vakunzwisisa because wakarova vanhu iwe nguva yemaelection yana Tsvangirai iya, nguva yaShamisa iyi, maingouraya vanhu. Vanhu vaifa vachipondewa, vamwe vanatombovigwa, vamwe vakapisiwa, vamwe vakaswera mudzimba vachipiswa namaovheti. Let's correct our mistake yatakaita before. Vanhu vanonzi maZANU PF chete maovheti, pane mamistake akagwadza makaita kubva panguva yana Tsvangirai paya. Before kana Tsvangirai paya nyaya dzenyu dzakanaka zvikuru, ndo pamakaregerera zvinhu, ndo pamakireta problem. Imwe maovheti ndo pakakireta problem, mukavhiringa zvinhu. Pamangaona pane ana zipura force dai musina kupasanudza kuva noruvengo kwezipura forces noruvengo kwezanuna forces, dai pakanaka. Pakadhuwa kuvengana kubva nguva yehondo, paya pasina ushamwari pazanuna forces nezipura forces. Saka nawo paizoita mubatanidzwa, muJoshua Mukoma avona kuti izvi vanhu vangapera nevanhu ava, mazanuna forces haana kunaka. Tokuudza chokwadi, ukangonzi uri muZANU PF, uri muZanuna forces, handiti vanhu they don't have trust mauri. Kuda kuudzai chokwadi, nokuti makati nyika yahwiniwa, mukati no, hakufaniri kuva neopposition party. Yei takagwa nyika isu, zvinotidzosera shure. Pakabvunzwa paya kuti vanhu hondo yapera, vanhu vava kupiwa zvibhadhagwa kugwa hondo kwavakaita. Mangena aiva mutoro wenhau kuHarare kuRadio kuMbare studio kuya, akanga achibvunza comrade, zvinhu zvazvadai monzi mobhadhagwa, ko vana Mujibha, vabereki, vana Zvingwido vaikubetserai kugwa hondo, vachikubikira sadza, vachikupai mvura muchigeza, vachiuraya mbudzi dzavo, ng'ombe dzavo, huku dzavo, vanobhadhagwa semwivo, vanobhadhagwa sei? Comrade akabuda pachena akati kunobhadhagwa navakabata futi. Akabvunza zvakati, wakabata futi waidlei, wadla kwamai vako here? Sky no, izvo zvazvira zvoreva, vaibetsera makomrade. You see problem yenyu, ndo pamuno dambudziko ipapo, ndo pane dambudziko ipapo, muchiwa vanhu vachipopota kuti vana geza dai, because ndiwo wakazviita. Havasi wrong vanhu, kudzai mundarageza zvakanaka kuti ichi chakamira chakada, ichi chakamira chakada, ichi chakamira chakada. Nyangwe zvinoti Geza achitaura, people they don't even believe on him. Ndikuudzai nhema, ndoda kuudzai chokwadi. People they don't believe in Geza because Geza muovheti. Geza pakatogwa nyika akaenda kudivi reZANU PF, aenda kuZANU PF, vanhu vaivurawa nemaovheti, vaivurawa neyouth yeZANU PF yatirinaona mundarageza. Maovheti nyika yose, they were dangerous people kuvanhu. Maona, ndivo futi vakaenda kuFAZ, vana maovheti, naivo maovheti vari kuFAZ futi. Mukada kuona zvinhu, ndo pane dambudziko. Hama dzangu, ngatizivei zvatinofanirwa kuita. Ini mukandivenga, asi ndoda kuudzai chokwadi, what is the truth of everything. Maovheti, they got a problem, they got a chikwereti. Kwete maovheti ega kuZANU PF, bato reZANU PF, tobvisa ZANU forces, tobvisa zipura forces. Wega anongobhilonga kuZANU PF is a problem. Wega anobhilonga kumaovheti, pane dambudziko. Ndiwo maZanuna forces, ndiwo mazipura forces, ndiwo maovheti. Pavakazouya ipapo vorambidza vanhu kuita zvokusapota zvine free and fair election. Asi Mugabe vakatanga nokusada free and fair election. Maovheti vakati takagwira nyika, takaitora neropa. Mona malanguage amashandisa, ndiwo aya ari kunetsa, anetsa nyika pairi nhasi. Iwayo takatora nenyika, haingatongwe navarungu. Tsvangirai anoda kutengesa nyika kuvarungu. Tsvangirai anodla nevarungu. Imwe maovheti futi ndomaizvitaura izvozvo. Mugabe namunanga vati, we get a chance, tavakuluta. Mugabe angasina that mindset, but that mindset yakauya naMugabe akaipiwa neimwe maovheti muchiti
nyika takaitora neropa. Why maibura vana veinama dzemiti takatora nyika neropa? That's all bullshit. Ndio makaita mutsauko, ndio makaita kupesanisa vanhu maovheti. Vanhu vakamata very big role yamakaplaya yokugusa vavengi, yokugusa marungu, vakatiza munyika. But now zvamakazoita pashure mundinzwisisi, ndio makaita mistake. Makaita hondo yenyu, makarova hondo zvakanaka, takarova hondo zvakanaka, asi zvakazoitiwa pashure ndio zvakaipa manje, ndio zvatisita patiri nhasi. Thank you maovheti, thank you maZimbabweans as all. Yo unotsamwa unongoti ndatsamwa, ndinonzi mukoma Jandanga, not Gandanga, Jandanga.